umwe nomumwe achidonzera kwake, umwe nomumwe achidonzera kwake. Uye mumurungu mune makona abvunzwa nachiremba kuti ko makona enyu akaindepi uye akarongedzwa sei kana ari akarongedzwa. Vatadza kuve vane mhinduro inozadza mukombe maringe netsananguro iyo kuti zvakambofamba sei pamaringe nemararamiro avo. Uye vabvunzwa kuti hapana here mwana ari kurasika njere kana kuti akamborasika njere. Vakapupura kuti aripo mwana akatorasika njere. Saka pane matare maviri amuinawo mukati memhuri yenyu. Muri kunzi imimi mukati mematare amuinawo iwaya, zvakakosha kuti mugone kuvharidzira makuva kuti arege kubarwa mumusha maringe nekuregerera chiitiko chemakona aya asisina gwara kana kuti asisina nzira. Saka chiri kudiwa ndechekuti mumusha menyu munofanirwa kuti mupindwe, uye mune chikwambo chirimo asi ndicherudzi, ndo chaakunyanya kutambudza. Musarere matambudziko aya, ndo zvavayambirwa nachiremba kuti sezvo muri kugamuchira zvese zvatatsanangura, chiregai kurera matambudziko aya. Asi ndaida kuziva kuti uyu Edwin ngauya achonjomari pamberi pachiremba. Gara hako pasi, ndiye Edwin wacho. Abva asumuka akanochonjomara pamberi pachiremba, ndokubva patsanangurwa nyaya yemachira anove aanawo. Asi machira aya haana kunge akakumikidzwa kana kuti akagamuchidzwa nemhuri. Iye ndiye akaenda kundotsvaga rubatsiro kwaakaenda, akaziviswa kuti kwaidiwa machira iwayo. Saka machira iwayo anzi nachiremba, iwe Edwin, machira ako sei asingazikanwi nababa? Akati ndakangonotsvaga rubatsiro, asi abvuma kuti machira ake ainawo. Mhuri vakabvunza zvavabvunza maringe nemusoro pemachira iwayo. Ndobva vazobvunza zvekare kuna baba Edwin, zvikanzi dare renyu iri rinoda kuti kubatwa nouchenjeri uye murege kunyunyuta muchiita kurwirana mukati memhuri yenyu. Ndo zvatiri kuti mugone kubatsirikana pabasa irori rese. Chiremba vati vanoda mbudzi 3 dzerusumudzo nemombe 2 nemombe imwe chete yachangamira. Saka ivo vagutsikana nezvavatsanangurirwa nachiremba zvese, vakatokumbira kuti mungaita sei kuti chiremba muye mutibatsire padambudziko ratinaro. Mombe imwe chete yachangamira.
Next. Yeah.